Kana muchida kuti ndiende kugurosiyai mombe dzangu nevana vangu vachiita izvi, tendai inini nemi. Zvikanzi Fresha, handei. Ndebva angoti vhurumu ipapa anga vamusunga. Ndebva angoti vhurumu kutanga kutiza. Ndekutiza akananga kune chimwe chikomo so. Anga musunga nemahandcuffs. Akatiza nemahandcuffs. Ndokusvika pakanowa payapa. Iye havachamuona vakuona mhungu. Saka kureva kuti zvizokuti mushonga shuwa mai vanga venawo. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured. So tanzwisisa zvimwe zvinhu zvatisina kumbobvira tambonzwisisa kubva pekutanga kuti ndoke kutanga kandiri kutanga kuzvinzwa kuti senemu iyi yekuti zvitsva haizi yake. Haisi yavo. Poitwa sei kuti pagadziriswa kunge izvo taiburisa tiri kuendesa paruzhinji yanyaya yenyika, haisiri nyaya yemhuri yenyu. Vanhu vane mibvunzo yakawandisa. Saka iye zvinezvi nekuti ndochokwadi chamuri kutaura ichi. Poitwa sei zita renyu rakasvibiswa, vanhu vachitate varipo uku achatotongwa pese pamuri kufamba muri kungonzi muri mhondi. Fana sesenemu yedu yanyanya ipisisa zvokuti dai kurunzi inogona kutotaramutswa kwatiri zvayo yabva. Kuti ibviswe kwaari iye, nyika yoziva isichita mapurogiramu akafanana naiwa tonotaura nevekwachitate vozvibvuma kuti uyu ichokwadi ndiwo kudzinza rekwedu haasi wokwazvitsva. Vanotozviziva nokuti amana enimo ava vakatombogara mumusha mavo imomo vagarirwa nhaka nemukoma wanhingi waFuresha ariwo kwachitate. Aiva nemhondoro ainzi Pasivo. Akatombotora mudzimai akagara nemhuri yacho ikoko. Nhasi matizurira kupeji yekutanga tavhura imwe peji. Zvokutoti zvivashamise kuti mhuri ndeyavo. Kuvana vavo vakambogara navo mukoma wavo achigara naivo vana vava naamai vavo. Avagarira nhaka. Saka vanotozviziva. Mwana waFuresha chitate. Masenemu chete ndo akafananawo zvawo. Nekuda kuzoti vabvawo kana kuti pamudzimai mumwe chete. Ndizvo. Kuti mudzimai mumwe chete. Aigarwa nhaka kwawo. Aiwa. Avo ndaamai vana enimo manja. Ndo vakagarwa nhaka nemukoma wavo kwachitate uko. Vakatombogara ikoko kwenguva. Ndebva vazobva kuyoku ndofunga vakapesana panhaka yavava. Ndebva vadzokera mumusha. Ndebva vambotandanzwa futi mumusha medu vakuendesewa vaitandanzirwe chipo. Muri iyoyo manzura ndakazviita ndiri kuno. Vainzi vanenge vaine ushereketwa vaipota vachiti vaigadzira zvirauro. Vagadzira zvirauro huku dzinofambira nakamadhozi ekumusha. Huku yeku next door yakasvika yakamira pamusuwa apo veikandira chirauro. Huku yechocho nona chibawo chemedza veidhonzera mumba. Kuri kutobaka. Kuba. Kwaiti wakuba kwacho. Triki yacho. Ushati training yacho vanonga vai. Ndokunonzi kupanduka saka inini vana ava manje. Ndikutoona sekuti vakatosiya vatotrainiwa nababa wavo. Tiudzei nhoroondo yaFuresha mai tasiya idzidzi hatimudzokerai kune yaFuresha yokuba iyoyi. Furesha aiba mombe dzevanhu. Aiti akachiva mombe kana ndeyenye mimi kuti yakachengeteka zvakanaka kana rakavajonga sonza imombe ndoda chitaka chaene. Andeibira izvozvo kuti aroda chitaka chete. Ende ushiwa weiuraya utora chitaka chete.
kana kuti mombe nyama yaine ndiri kuidai aigona kuporomisa kuti mombe yako ikai ndiri kuida aitokuudza asati akubira asati akubira wete zeiba zveshuwa wete zeiba webaya woenda unodya nevana vake ivo vana enimo iva vana enimo ava ndofunga pane nguva yaya vaizobva ana enimo kwanga vaenda kumajisarara uko vatandanidzwa mumusha umo vachidzoka kubva kumajisarara kuti vari kuya kwedu uku vasvika kuramba kuti hatichesadza nemuri wesu vana vacho vachiri vadikidikiswa hatichesadza nemuri wesu nijaira kudya nesadza nenyama chetesu kureva kuti katraining kaakasiyira mhuri yake kekuba zvinova ndizvo zvakazomuti afire kujeri saka vana wavava nekuda kwokuti vanga vachiri kukura vakatangirawo kuhuku kuhukuku nechirauro kureva kuti vazosvika kuzoita zvese zvavaita izvo zvakabvira kuhuku purazi inini manje ndisinganhingirike kuvanzira nhinge panenge fanonzi iye enimo kwaenda kuchibaba wake mombe aisvika aiendawo navo saka kureva kuti akagara azvidzidza kare asi nokuda kwokuti anga ari mwana mudiki anga asati azvishowa kuvanhu kuti vazive kuti ari kuba mombe kuba vaiba shuwa kuba vaiba takunatsotaura taka tichiti ivo baba fresh ava the late chitate vakanga here vachiti kana vavimbisa vanhu kudaro kuti ndichakutora unobva watoziva kuti vatora kuvana ava vaizoita sei ivo vabirwa mombe kana zvikuti mombe dzine dzakabirwa dzakawanda imhosva dzese dzemombe idzi here dzakavaendesa pane akazoita zvivinda akanomangara kumapurisa vamwe vanga vasingamangari dziri nyaya dzemombe soko kwakaendewa makakoti zvikasingapere nevanhu vachimuendesa ini ndakazoona futi kuti zvishuwa zviri kunzi amai mushonga kaizvo hasi makuhwa nokuda kwokuti akamboba dzimwe mombe ndebva yawozarira mudanga mangu ini ndichiri kumusha uko saka mune evidence yekuti zveshuwa akatina mombe dzisiri dzakakauya akaisa peni mudanga mangu inini chinangwa chake chachiri cheikuisa meni inguva ine manherana zvikanzi mundara ndaya nemombe ndadzizarira mudanga menyumo saka mombe idzodzo mbobopai zvenyu kana mabopa inini 3 days ndichaya kuzotora mombe idzi ndaona kuti imimi muri kurima nemadhongi ndakumusha kundairima nemadhongi kana mabopa in 3 days ndiri kuya kuzotora mombe idzodzo right saka chakazoitika ndechekuti mombe idzo muridzi wadzene ainzi chimufombo akatsvaga mombe idzo ndebva adziona dzine vana vangu kuganga dzichifudziwa dzabva pabasa baba maita suspect number 1 inini ndakava manje suspect chimufombo bvunza vana naimi vana mombe ndedzani idzi zvikani ndedzedu muri vana vekwanimi kwazvitsva uko kwaera sezvitsva vanegara papi handeita iwe uchindiperekedza ndiene unosvika ndebva auyiwa naye vana vaye achimufombo taizivanaka ndokuti ndaisenza mukotiko kambani saka vaindiona uko zvitsva shamwari ndauya pano handisi kuziva kuti mombe dziri kuganga kuzendana dzichifudzwa nevana ndedzani ndikati mombe idzo dzakauya marimwe ziro nemunin'ina wangu kumajisarira ndebva angosiya azarira mudanga mangu zvino shamwari zvitsvaka mombe idzi ndedzangu iwe wakadzishaya zvarini zvikanzi marimwe ziro auri kutitaura iwa dziri 4 mhou 2 nemhuru 2 saka toita sei chimufombo
zvikanzi zvitoita iwe uchindiperekedza ndiende nemombe idzi ndanezivisa vari kumba kwangu kuti mombe ndadziwana kuruvinga dzanga dzine ushu ora ndiva ndaenda panext door ndokukumbira bhasikoro ndikati kuitira pakudzoka kusvika kuchimufombo adikokorodza vanhu vake varume uyu ndiyanga aine mombe dzangu saka zvaanga ari nemombe dzangu ari kuti akadzipiwa nafuresha uye furesha ari kutinetsa kumajisarira kuba mombe uyu ndiakaenda kunepa uyu mukoma wake mombe dzangu idzi mbiri yake vaitoizivawo zvava saka nyaya haina kuninetsa kubvuma kuti zvishuwa zvamuri kutaura dzakauya nafresh mbiri yake tatoonayo saka iwewe manje mombe dzindasvika nadzo pana chimira tifonere mapurisa akafonera mapurisa ndebva auya right zvetoita isisu iwewe sekuti zuva radokai mapurisa aya hazvichaita kuti isisi tiende uku kumajisarara iwewe chienda wanitaurira munin'ina wako kumajisarara kuti mombe dziedzi dzawakauya nadzo dzatorwa nevaridzi varidzenewo kuchimufombo saka iwe wanzi uri kudiwawo ndamutaurira right ndebva ndadzokaka iye akabva ati ora tiendai inini mangwana usenseni ndiri kusvika ikoko haana kurohwa nehana here kuti kumombe dzangu vana kuti mombe dzangu ndedzawo sei aiwa reaction yake yakati chipi inini ndopa ndikatanga kuona kuti murume mombe dzanga aita dzokuba alright ndeva ndadzokera kuenda kati mukomana uyu ndamuona ipapo ndingadai ndakaerera nemvura muna mupinge ndakuyambuka mvura mai ndakuti manje ndikadai nekuku ndenge ndatiza ndakaenda nekubridge ndoti ndakaenda nekubridge kune vakudhuze ndekumba kwedu saka ndinezoita songe ndatiza chimira ndiyambuke nepapapa ndingadai ndakaenda ndakayambuka mvura inosvikawo uchiti wakatsika so unonzwa dzichire basi richisumuka iri kusvika zvichiwa pamhiri bhasikoro ranga ndakumbira rekuenda ndakaritsumudza somudenga uchifambira nyaya yafresh yekuba mombe kuba mombe ndibva ndayambuka kusvika payapa mapurisa anga aenda vazouya kuseni ndakarara ikoko ndibva wauya kuseni mapurisa wakazomuona here ndakati ari kupi ndakati anga ati kuseni kuno ari kusvika shuwa nguva iye abva asvika mapurisa iwo kuchimufombo kumba kwanga aba mombe asvika fresha mapurisa nevanhu vemawo saka toita sei zvikanzi no nemapurisa iwo fresha isi takuda kutorikisa kuti svike kumba kwako kuti hakuna dzimwe mombe here dzawakaba dziri kokumba kwako orati hande inini mupurisa ndibva nditi no uyuyu manje tinozomuregerai kana mabva nafresha kupi kumajisarara ndopamunezomuregera apa tomboendai naye kupi kuguruve ndibva ndaendesewa kuguruweni iye ndibva aenda kumajisarara mapurisa anga ari 11 vaakaenda navo asvika ikoko manje ndibva vasvika vaona chuhane mombe dzake 16 pa16 mombe idzi mapurisa semunhu aba mombe idzi havazoita chokwadi kuti dzese ndedzako vakati no zvatakuita furesha panapa esi takutakura mombe idzi unezedzoka nadzo kuguruve taona mabhuku adzo iwewe nevana vako nemukadzi wako wese tiri kuenda nemimese nemombe iye ndebva aramba zvikanzi handiende kuguruve kana muchida kuti ndiende kuguruve siyai mombe dzangu nevana vangu vachiita izvi toenda inini nemi zvikanzi furesha handei ndebva angoti vhurumu ipapa anga wamusungaka ndebva angoti vhurumu kutanga kutiza ndekutiza akananga kune chimwe chikomo so vanganga musunga nemahandicavs akatiza nemahandicavs ndokusvika paakanowa payapa iye havachamuona vakuona mhungu yakuti vatandanidza ichokwadi chandiri kutaura so mhungu iyo navo kuvatandanidza mapurisa akazoyasvuka meso umu vakuti nditaurira inini ndiri kuchitokisi kuyoko
kunzi iwe zvita ndakati zvikanzi munin'ina wako atitira maminiminu asanduka kuva nyoka ezvoona maronda ayo nepafenzi paye ndiri muchitokisi ndikati iwe uri kuti chiko iwe chikakura zvikanzi maronda ayo saka zvatakuita tichanyatsokurukura mangwana angava manheru ndichiita zvokuvhenekerawo nemalaitsi orit tezvoona mangwana pakuti vaindiziva ndaisenza muguruwe orit tezvoona mangwana obva waya zvikanzi manje zvatakuita iwo wakutoenda kuchinhoi kusvikira tamubata inga makabvira kure nekupinzwa parumanda nzombe ndiva ndaenda kuchinhoi ndekunonogarako uye chimufombo ndibva azvifunga aindiziva ndiri musevenzi ka akati no uyu munhu ko nganditi afira kujeri kureva kuti aurayisiwa nenyika nemombe dzangu zvanga zvadii kuti ndimuinge tinomutaura kuti uyu munhu wamuri kunetsa uyu handina nyaya naye handiri kuziva nenyaya neni ndiwo wamuri kutadza kubata ndebva auya kuchinhoi chimufombo ndebva ataura ndingaonewo zvitsva pagedhi pai ndiva ndaenda ndokumuona kanya nopenyu sei uri kuchengeteka mushere ndakati aiwa ndiri right zvikanzi ko vari kumutadzirira kumubata enimo ipapana ndiri kumusha kwenyu izvozvo fresh vari kutadza kumubata ndakazi ndainini vamutadzirira kumubata ndakati ndiende kunomubata akasvika akandirova zvokuti akanditorera bhasikoro ezvi ndoro ari kufambisaso wabirwa mombe wewe ndiye akasvika akarohwa futi ndebva atorewa bhasikoro ndebva atiza vechi zvinova zvatakaona futi enimo achiita kunhingirikinoku handichazoti ndekunyakapupu here kwaakatora futi bhasikoro pamwe enimo ndizvomwe chete futi akatogara naro zvokutogara naro bhasikoro amshuwa rakatosakarira mumaoko make kusvika azobatiwa imakazorogedzwa sei ini ndakatozoita zvokutoti nditosimba naye muridzi womombe akundirambira kuti murume ndemuziva musevenzi uyu zvepfungwa dzokubaidzi kwavapa munin'ina wake ndiye akaba mombe dai masunga munin'ina wake ndakatoya ndakachingirwa nemadzimai ava nemuramu wangu mariliswa manje zvakanzi aiwa iwewe nyaya yako ngatinhingirike dzokera kumusha ndeva ndadzoka zvangu ndokugara pamusha zvokutenzurwa tsitsi nemunhu uyu akabiwa mombe kunzi uyu ndomuziva ari mushandi uyu ane kubasa kwake kwaanoenda saka kureva kuti zvizvokuti mushonga shuwa mai vanga venawo ndokuti hazvaidhabhura kuita vanhu vaviri kababa nevana vake notiri kudzidza futi papa kuti pamuri kuti vakasanduka kuita mhungu iye enimo anotaurawo zvokuti ndainyumwa nenyaya dzemishonga idzodzi uye achitaura kuti paakauraya Charity ane zvimwe zvaakapisa zvaaizora ndo zvimwe zvaaizoita muzora mushonga wokuti aite se anyangarika zvinova zvamuri kuramba kuti iye haangazvizive nekuti anga ari mudiki anofanira kunge ane sosi yaita se yaimugadzirira mishonga iyo kana kuti yaimuitisa zvesezvo asi makuwa nyangwe kuri kunyebera zvake kuti akanyebera ambuya ake asi paisenza mushonga pakasenza mushonga panozonzipo kubatwa kwaenimo kunotaurwa nehanzvadzi yake Evermore ndikuda kuedza kubatanidza nezvamuri kutaura kuti vanoti kune kwavakatoenda kunobatsirwa kuti vagone kuneutraliza mishonga yaenimo kuti musi wavakaita zvavakataurirwa izvo kwavanga vaenda ndo musi wakabatwa enimo ndingati inini mushure makunge maenda kunotaura nevanhu kuruvinga uko ndakazoona vhidhiyo yacho iye hanzvadzi yake enimo wacho achitotaura pavhidhiyo kuti vakatezomboboya kuti paite kufumuka kwemishonga yaenimo kuti agone kubatika iri nyaya yekuti vanga varwadziwa kumapurisa nekuchengetwa kwanga vakuitwa
vakasiya misha yavo makaiona ndizvozvo chaizvo. Saka zviri kureva kuti zveshuwa tswanda yemishonga iripo apa, nekuti uyu akasanduka akaita mhungu, uyu herikopta dzakamushaya, mapuma akamushaya munomu, masoja nemapurisa nemaCID maCIO vese vakambomushaya. Iwo tozoseka zvako ndakaona. Handina kanhonga goridhe muchindita ndanza neherikopta. Ishuwa zvinoitiwa here izvozvo. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured.